ndobva vaita kuti inwike. Mvura iri unwickable. Became unwickable. Hello? Mwari vasota nyaya. But mvura ndobva yasara vakasiya ichinwika but they had to move on. Amen. Pane mwe minana yekuti kana chinge tapedza tosiya wakanaka but toenda kumberi. Aitai amen. Aikona kuramba wakagara pamunana 1. Tati kana wapera ingonzwisa kuti uinda pedza nawo. Ndakuenda pamberi. Hallelujah. Kwaita pamwe pavakasvika painzi paRefidim. Pakarohwa dombo rikabuditsa mvura. Hallelujah. Mwari ngaakubuditsirewo mvura panonetsa. Hallelujah. Tiri mugorere kuti ngabubudewo panonetsa ipapo. Hallelujah. Ndeti ndiri kukumbira wangu kuna Mwari kuti Mwari vakusurprise. Nevamwe vanhu vasingawanzopa patiri kuvaka sanctuary apa. Mwari ngavangobuditsawo mari nepamwe payanga isingafungirwe. Nevamwe vanga vasina kujaira kuti vanopota vachipa. Vongoerekana vashamisa, vozvishamisa, voshamisa president, voshamisa una Mwari kuti uya anga asingambogona azobuditsa zvakanaka. Hallelujah. Achingori chikumbiro. Itai amen. Pasaita rimwe dombo futi rekuti vana repa rimwe rakasara ndobva vaenda pamberi. Dema nditira amen. Vaenda pamberi. Shoko raMwari rinoti vakazosvika pane rimwe dombo rakanzi Mozisi udza dombo riburitse mvura. Mozisi ndobva arirova. Pane matombo ekurova but pane matombo ekutaura nawo. Aikona kurova rekutaura naro. Taura naro rekurova worova rekutaura naro. Ukasoverenga kuna Corinthians zvinonzi vakanwa padombo. Dombo iri ndobva ratanga kuvateera. Hapana pamwe paunozombonzwa complaint yemvura for 40 years. Vaiti kana gore rikasumuka rakananga kunorth, dombo rosumuka rakananga kunorth. Rosvika kana rafamba 500 meters, dombo rozorora, gore rozorora. Mangwana makuseni kana dombo rikaenda gore rikaenda neku left, dombo roenda neku left. Rosvika ipapo varova 3 kilometers dzavo, dombo romira, gore romira. Mwari wemasimba ose ngaamboitira vamwe vanhu nyasha. Kwete kuteera minana, but minana ngaikutevere. Uti kwese kwandinoenda, minana inonditevera. Minana ngaimboteera vanhu vaMwari. Vakaziva Mwari ngavamboteerwa nemashura aMwari. Uti paunoenda mashura ngaakuteere. Hallelujah. Ukafamba naJesu unosangana neminana. But pane zvimwe zvandakazodzidza dedi. Zvandakaona Mwari gore rakapera. Ndine maresolutions angu mamwe akazadziswa nemamwe achiri kuzadziswa. Nepamwe pandakakorektwa naMwari kuti zvawaikumbira hazvisizo zvandaida kukupa. But pane kamwe kazhanira kemakomborero kakauya kwandiri. Andisina kumbenge ndaakumbira. Akangoerekana angu nditsvaga. Ndobva angoerekana angu sikosangana neni. Izvo akatozara mupoketi ndinawo. Ndakatomachengeta. Pane zvimwe zvinhu zvatinofanira kuappreciate Mwari. Kuti zvandisina kumbokumbira, Mwari munogona kundipa. Zvandisina kumbotsvaga, Mwari munogona kundiitira. Mwari ngavape vanhu ma-pleasant surprise. Imo munomu inonzi pleasant surprise. Maswera sei mama? Ini ndini favorite son wamai mufundisi chiyangu. Inini. Hello? Ndaita waJohn. John anoti ndini favorite disciple. Akazvinyorera ega anonyorwa naMatthew kana naMark kana naLuke. Ini ndini favorite. Rimwe gore pabirthday ramama. Pamusoro yame. Tine system ngekubvunzana. Kuma levels dediko kati mama maitirwe chi zvikanzi baba wako hapana zvavambondiitira gore rineri. After about 1 week ndobva vazofona zvikanzi iwe ndatengerwa Land Cruiser 0 mileage
apa mama indefungwa dai mama wana tablet kana laptop kana iPad kana a pair of shoes, but Mwari wemasimba ose vanogona kungokupa Land Cruiser panzvimbo yaunga uchiexpecta iPad. Toda kuti Mwari wemasimba ose vambosurprise vanhu nezvinhu zvikuru zvavanga vasingafungire, nezvinhu zvikuru zvavanga vasati vamborota, nezvinhu zvikuru zvanga zvisiri pamwoyo. Ndiri kudeclare open heavens mugore ra2026. Muchadenga umu makazara zvinhu. Pane zvinhu zvihombe zvinonzi neBhaibheri, what no eye has seen, what no ear has heard, is what God has in store. Aya baka shaka mahanda. Vanhu ngavambosarukirwa nemastorehouse. Hauna need yekuitira munhu jealous nekuti hapana munhu asina storehouse yake. Kana iwe ukaona mumwe aitirwa pemberera uzive kuti ayo zvakanaka pabuda imba kuKriston Bank, Mwari wemasimba ose kudzwai. Pane imwe yabuda kuWestgate, Mwari wekudenga kudzwai futi. Mwari hamusati mapedza. Kukatarisa munewspaper pane dzimwe dzakanzi shawasha use for sale. Asadzane vanhu. Borodale Brook for sale. Asadzane vanhu. Kwete kuisa musoro pamwe chete kuronga shanje. Chekuti manje toita sei? Wanasimudzirwa ndiye anopedzerwa shungu nevanhu. Ngatidzidzei kucelebrate success yevamwe. Ndo zvinodiwa naMwari. Mwari wemasimba ose ngaamboropafadza chechi inoi. Aiwa nhasi ndapiwa roho yamukoma vakuru. Taurai muri pa1st day. Baba namai vakagara pasi. Iniregai ndingoita copy and paste what you would have said. Komborerwa imese. Hapana mwana wa Mwari weextra. Hapana mwana wa Mwari wembasera. Hapana mwana wa Mwari second class. Hapana mwana wa Mwari anongonzi anongoraramawo. Muchiri pano here? Muri pano here? Nai chechi yepanapa muri pano here? Ve-online chechi ndisirewo tumunwe tiya twakadai so netumoyo twereda nekuti munhu nemunhu hapana asina yaakarongerwa naMwari. Hapana asina yaakarongerwa naMwari. Ndoya zvangu. Ndoya here. Unaziya here kuti ndakazotendeuka kababa. Ndakatendeuka. Pana dzimwe nyaya dzandisisape attention hombe sezendaizipa kudhara. Iyo nyaya yekunzi wakaenderwa kun'anga. Kunzi wakaenderwa kun'anga. Munhu anoenda kun'anga kawana, hapana munhu anogara kun'anga. Hakuna munhu anogara kun'anga. Akaenda kawani. Aenda. Unonzi mirai MQ. 1-1. Mina naye ng'anga haipiwe broadcast sezvatiri kuita pana. Ndekunzi pindai nemhuri yenyu. Mamuzviziya hamuna kutendeuka kaisi takaita zvokutendeuka takabva kun'anga. Ndosvika panumber 31. Vanhu vatofamba 1-1. Mopiwa 10 minutes dzenyu. Musemabvisa moita sei? Moenda. Nzi wakaenda kun'anga, wakaenderwa kun'anga. Amen. Inini munamato wangu inini akatsanya. Ndakatanga mafastings musi wa29. Gore rakatozondiwana ndaakutsanya. Ndiri kutaura naMwari wemasimba ose, musiki wedenga nepasi. Mfundisi chida. Ndomira ndichiti izvo. Kwakaendwa kun'anga ka1. Ndoita 15 years. Mweya yemadzitateguru, mweya yemadzinza, mweya yemashavi, mangwana. Kunge Mwari asingagone. Aiwa Mwari wangu ngazviratidzeka. Mwari ngaaratidze kuti ari superior pamamhepo nemashavi. Ngatiti kana tanamata timbotika mabox. Titi ndakainamatira ndakapedza nayo. Iyi ndakainamatira ndakapedza nayo. Iyi ndakainamatira ndakapedza nayo. Now unto him who is able to do exceedingly abundantly more than what we think or ask through the power that works in us. Pane zvatakavharisa. Pane maprayer request atakapedza nawo gore rakapera. Pane zvituko zvatakapedza nazvo gore rakapera. Tine nyasha dzatiri kufamba nadzo. Evidence
yekuti takakunda kutongorarama kwauri kuitaiko, kutokuona kwatiri kuita kuchechi ndiwe munana wacho. Tiri kutotemba Mwari nekuda kwako. Apa iwo ndo pauri kutya mbuya vakafa. Ndoda munhu andaura kuti handitye. Inzwa kuti I am fearless. Inzwa kuti I am fearless. I am fearless. Dombo rinonditevera. Dombo rinofamba neni. Dombo rinoenda neni. Muzita raJesu weNazareta. Dombo rinoenda neni. Hallelujah. Kanzwa zvadai so mota dzakupupura. Inonzi local earthquake. Pane zviri kuitika munyika yemweya. Mota dzakuvhunduka kuti nhai vedu weye. Chii chakuitika ichi? Hallelujah. Ukazoverenga kuna Psalms chapter number 114. Unonzwa kuchinzi hanzi gungwa rakatsemuka nepakati vana veIsraeri vachifamba. Vachifamba. Zvikanzi nezvimakomo zvakatanga kushetuka so. Kuona gomo richishetuka so. Richicelebrate kuti vanhu havakuenda. Ndoda kuti nature ikupupurire. Ndoda kuti real estate kingdom ikupupurire. Deeds office ngaikupupurire. Kungerekana waita matitle deeds so akawandisa kuzita rako. Ndoda kumbodeclare multiple properties mugore rino iri nezita raJesu. Kwete imwe chete. Chimwe chandavinga kuna president kuuya kuzotora maproperty. Ndakambozviita zvikashanda. Manje kana uine gepu rako raunoziya naro gepu iroro. Ini ndogara nchiti kana ndauya munondiona ndonamatirwa. Pese pandonamatirwa paya pandodzokera kuSouth Africa. Ndodzokera ndakaload. Mumwe ari kuzvipusira ari panapa. Pandoda kuti munhu apota achiload. Mukaona vana mufundisi Mavhunga vakuya vachibva kure ana mufundisi Chida vachisiya vavhara machechi vachiuya pano East kubva kuSouth Africa. Imi muri kutamba neanointing vanhu panapa. Muri kudherera anointing muri kutadza kuicapitalize. Isu tapona nayo. Amen. Ndopanoona mumwe aine chivindi chekutoita makuwa. Achinyeya vanhu vakadai. Ando basa raBig Brother. Unotsura vaningina kana vakuda kuita makuwa. Kuti mudhara arehwe. Muchiri pano here. Saka munyori wamapisarema anozoti Jorodhani rwakazviona rukatiza kudududza kutiza speed yemarefri. Refri anenge da kuona kuti bhora riri kufamba sei. But at the same time akabata pito. And inonzi backpedaling. Kumhanya sarefri so. Ndozvakaita Rwizi Jordan. Defying the laws of gravity. Mvura inofanira kuyerera ichidzika. But yobva yaona vana veIsraeri vachiuya vachifamba naJesu. Ndobva yatanga kuita backpedaling ichikwira so pamuri pamusoro pegomo. Unoziva kuti unotyisa iwo. Unoziva kuti unovhundutsa iwo. Unoziva kuti wakazara nenyasha iwo. Unoziva kuti minana inokuteera iwo. Hallelujah. Ndakamboonawo kamwe kanofamba pasocial media kachitaura nezvehama dzekuChipinge. Vanhu vekuChipinge mandau vachizvidefine. Zvikanzi izvo tisu vanhu vekuChipinge tiri mandau hatisi wamanyikaba. Alo? Zvikanzi izvo tinobva kuChipinge hatibvi kwaMutareba. Hallelujah. Pakazondinakidza. Zvikanzi hatiroiba tototyawo kuroiwa ndimwi. Alo? Vanhu vanotya zvinovatya. Amen. Ndani chiti kuuya kwatakaita kuchechi nekunamata kwataita. So far handina kunzwa
vanhu vakaita cross over maclients eng'anga anoti tiri kuenda kunoita cross over yedu tiri kung'anga takatsanya. Kana variko handisi kuvaziva. Chimwe chinhu chandakaona baba ndechekuti vakristu vakazadzwa nefiye. Pakangoita dhimoni wani rataura chakati totsanyiswa 3 months. But the devil is a liar. Mwari wedu is powerful. Nini ndinotenda kuna Mwari anorwira. Ndakazotaura ndisingatye ndikati nyasha dzaMwari dzakawanda kupfuura utsinye hwaSatani. Handisi kuramba kuti Satani ane utsinye but hushoma. Pane nyasha dzaMwari, Mwari vane nyasha hobho zviri serious. Satani ane utsinye but hushoma shoma compared to nyasha dzaMwari. Zvino Mwari anotida. Saka hanzi izvo munyoro mapisarema akutarisa. Mama venyu zivaya vari ku. Mumwe wenyu fellow journalist anobvunza gungwa kuti naye wakaone naye Jorodhani wakaona chii chawakaona. Mafinances takabvunza musi wa 31 December kunaime makaoneko zvamakaramba mangoti nanga nababa. Matitle deeds makaonei panakachowa. Fane mbowana mama title deeds man. Ndiri mukoma wako reka nditi blessed matitle deeds. Nezita raJesu weNazareta. Hallelujah. Vanhu ngavambowana matitle deeds. Ndakasiya ndacorrecta mentality. Vana mama ndodzi dzangu. Ndakasiya ndacorrecta mentality baba pane pamakambondisiya ndiri ndega panapa ndakasiya ndacorrecta mentality wrong. Yekuti vana mama vanoti handizvo ndinomukira madish towel angu ngozi ndi property yangu. TV i property. Sideboard i property. Amen. Satan anoda kuti tigarire zvinhu zvishoma. Iva Jesu havatidi kuti tigarire zvinhu zvishoma. Ndosaka pavaidzidzisa kunamata vanoti kana maakunamata ita kuti give us this day our daily bread, kwete crumbs. Hallelujah. Hallelujah. Nyaya yakataurirwa nyaya yemupfumi naRazaro. Chainyanyotaurwa baba utsvene hwaRazaro kwete mafufu aaidya. Amen. Zvino mumwe akateya mafufu chete anofunga kuti mafufu ndo anopinza denga. Haaziriwo chinopinza denga kururama. Pane vanhu vachakwangwaya pano panyika vachaenda kugehena. Nevamwe vanhu vachapfuma pano panyika vachienda kudenga. Itu matopic akasiyana. You can have the best of both worlds because you're a child of God. Amen kana hama dzangu. Ndidairei apa. Mwari vari kupa vanhu zvinhu ipapa. Nezita raJesu. Nezita ramambo Jesu. Nhasi ndachitaura kuchirungu ndikati tapuwa blank ye. Hapana chati chaitika. Tazarwa ne361 days dzekuita zvidavado. Dzekusota nekugadzira history. Munhu nemunhu ega ari muno mufundisi. Ndanda kutaura nechirungu kwananjiparidza. Ndikati nemamwe maministries kunenge kuina napapa vanotanga vati can I prophesy. Vazoti runzwa varudaira vati go deeper papa. Nachida kuprofita baba munyongani. Kuti munhu wega ari muno anenge aine zuva rake rine 24 hours. Imi 24 hours dzenyu. Kachowa 24 hours dzenyu. Pastor Manasi dzenyuwo 24 hours. Dzakazvimiririra. Namwe iripo ndeyekuti mumwe arutarisa kuti mumwe arushandisa dzake 24 hours sei. Ndozvaakaita. Iye akakuita monitor wekuti vanhu vanoshandisa nguva yavo sei ndiani. Hallelujah. Masera kuti vanhu togona kugara baba machemedze ku men's fellowship.
togara pasi musoro pamwe chete tichiwirirana sana baba tichibhonga nemabhesi kuti nhingu uyo ari kushandisa mari yake sei, ari kuendesa kupi, ari kuita sei, ari kuita sei. Ukaona pfungwa dzakadaro ipfungwa dzeurombo. Mupfumi chaiye anofunga kuti dzangu yangu ndoiwana sei, kwete kufunga kuti yake adya sei. Ndakazviona pana Mark chapter number 14 Bhaibheri ichitaura kuti hanzi pane vanhu vakati amai vaputitsa perfume yavo vaisa patsoka dzaJesu vakatanga kufunga varombo vakawanda, zvikanzi dai vanga vatengesa. Imimi varume vakuru mungaite basa rekumonita perfume yemukadzi mukuru, vaazviwanira ega nenzira yake, voda kuita basa rekuisa musoro pamwe chete vachishatirwa. Hanzi they rebuked her harshly for what she has used her perfume for. Chimbodzidza kuita zvinhu zvako zvekuti unoshandisa mashandisiro ako zvisina kana mumwe anenge achimonita. Ramba kuita a monitoring spirit unobindwa muprayer room. Ndakamboona baba vachiita deliverance panapa zvikanzi I am binding monitoring spirits. Mamwe monitoring spirits vanhu vanenge vakakutarisa kuti uri kushandisa sei zvinhu zvako. Amen. Koshandisa kanyasha dzako wega, shandisa maresources ako wega, shandisa 24 hours dzako wega, shandisa 361 days dzako wega. Amen. Ndaona fesi dzimwe dzatsama. Kuti favorite house yangu yanga iri yemumakuwa, yengogara ndakataura kuti vanhu vari kumboita chiko nemari dzavo. Naiwe just do your own things. Bible inotaura kuti hanzi izvo, learn to mind your own business. Amen. Saka vanoti vayambuka vanosvika panzvimbo inonzi Gilgal. Gilgal pane zvinhu zvakawanda zvakaitika. Baba ndokumbira kuti pamwe pacho ndimuzondirongera ndikuzodzoka ndotaura zvimwe zvepaGilgal, but aiwa ngatichisiyanai nazvo. Haleluya. Nekuda kwenguva yedu ndingotaura kuti mana ceased. Manna ceased. Muri panere? Manna ceased. Kumwari sei futi makuregedza kuita zvemana. The word and the promises of God. Anitiri mugorere the promises of God. The promise of God was not saying I will take you to a land where manna and quails flow. Amen. Manna yakanga iri highly perishable. Yaikwanisa kulasta. Yakanga iri Friday morning. Ndo yaisvika paSabata yopedza. Imwe yeshe yanga iri perishable. Yanga isina legacy. Shoma ndo yakapreservwa kuti igogara muark of testimony. Imwe yese yagara yakarohwa nemakonye. Pane minana yatinoda baba ye one day. Ndoda kugraduate. Ameno kana paine mwada kugraduate oneni. Anoti ndada kugraduate and ndakuda something that flows continuously. Gore rakapera ndakaverenga Bhaibheri kubva kuna Genesis kuna Revelation, ndikapedza ndikadzokorora futi. Pane zvimwe zvandaitsvaga. Ndaitsvaga the river of milk and the river of honey dzakanga dzakavimbiswa naMwari kuvana veIsraeri vari kuEgypt vachinzida kukuendesai to a river of milk, to a land that flows with milk and honey. Andina kupa wana ameno fundisi kuchutu pa nepane rwizere rwainzi urwu rwakazoonekwa rwaierera huchi kana kuti honey river kana kuti milk river. Pastor Mapranga ndima mchipiwa mbiri yekuticha. Nditichaiwo munhu waMwari. Ko vanhu vasvika muland of milk and honey. Ko mana yakumira futi. Zvikanzi
kana wayambuka, when you have crossed. Mumwe munhu ari kufunga kuti handina chandakapuwa naMwari mugore rineiri. Mumwe ari kufunga kuti ndiri kuda capital mugore rineiri. Mumwe ari ngoti dai Mwari mangondimutsirawo imwe mbinga inongondikandirawo kana 100,000 ndangoiwana, so ndaona zvekuita. Vanhu vazhinji vakawina loto, marombe right now as we speak. Zvimwe zvinhu zvizhinji Mwari vanoda zvinhu zvine nhoroondo, zvine nhoroondo. Hallelujah. Kuva progressive, manna ceased, but hazvina kugumira ipapo, and the people began to eat the produce of the land. In other words, Mwari vaingoti ndiri kukuendesai paland ine potential. Munoziva here kune vanhu vakapiwa dzimba naMwari, marombe izvozvi so akatadza kumaneja maroja. Akatadza kumaneja maroja, imba ainayo, but haagone kumaneja maroja, izvozvo ari kurarama upenyu hwokukwangwaya. Mumwe munhu pahondo yeminda apa makapiwa ma-A1 munawo, but hapana, pane chikochikari chine vhiri rimwe chete. Tunzwanana here makomrades? Alo? Hamuna kurima, makangogara. Munofunga kuti zvicharema zvichamera zvega, hazvisi kuzobuda. Itai kana usina kuisa effort, zvinhu zvako hazvibude. Ndoda kuti tiwirirane panapa, kuti munhu nemunhu ari panapa ngave intentional. Ngati pane zvandinoda kuita, ngati gore rangu ndinodesigna, chandinoda kuvaka ndinovaka. Mana kana yamira, it's okay. I will start living on potential. Zvakanzi naMwari zvinobuda, mukaka uchayerera, but ndichaifudza mombe dzangu. Uchi huchayerera, but ndichachengeta nyuchi dzangu mumikoko. Amen, hama dzangu. Nditirei amen kani? Minana mimwe yatiri kuda tumastarta. Minana chaiyo inoda consistency. Ndoya zvangu. Ndoya here. Mumwe ari panapa ari kunamatira pamutsanyo mwe chete uyu. Ari kunamatira $1 million. But haana bank account. Ikauya dati ishikire pai. Udati ishikire pai. Amen. Msena ndiomba nangu. Kana wine project yako ye 150,000. Wangwana mwe munhu ari kuti nditaura neni pa WhatsApp. Ingoisa mari yacho na Eco Cash. Wozoona zvinhu zvako chazongozviona ikoko. Ukauya kwandiri uchiti mudhara ndabirwa. Bana. Ukazoya uchiti ndabirwa. Toda kutanga taziya kaisu madhara kuti wabirwa zvafamba sei. Wabirwa chi chabiwa muruchirudzi. Kuti ano angofona achingoti handiri kuEastleigh ikoko, sana angoti ase munhu ati ndiri kuEastleigh, regai ningomuisira mari. Ndiwo wakaisa mari yacho wega. Kupusa hausi utsvene. Itai amen. Kupusa neutsvene zvakasiyana. Faith neusimbe zvakasiyana. Kana wayambuka changamuka. Vhura nzeve, vhura pfungwa, vhuli ndxondo zvako mudhalo wami. Dr. Zulu mucheche paAfrica. Vhura pfungwa dzako, haikona kupusira pfungwa. Hallelujah. Kana washika, learn to be productive. Learn to be intentional. Kana wayambuka, ita zvinhu zvako.
Learn to take note of details. Kunyatsoziva kuti kambani yangu iye zvino yasvika apa. Ipapa tikakubvunza kuti gore rakapera wakaita loss here kana profit yemari hausitomboziva. Zimura ikauya kwauri inongosvika kurova mari chero yayafunga nekuti hauna marecords. Zvinhu zvako zvese ndezve assumption. Kana zvakamira zvakanaka unovaratidza bank statement, unovaratidza maaccounts, unovaratidza zvawakaita. Kana wayambuka, learn to be responsible. Chinoita kuti titi vaIsraeri vakapfuma kupfuura marudzi ese baba. Vane marecords of their world. Vane zvinhu zvavo zvavainazvo zvakanyatsokurongeka. Business rako rikaita chibhubhubhu. Chibhubhubhu. Amen. Ndakaudzwa nemukoma wangu. Anzi inonzi butete zvibhakira zvemurima. Zvinhu zvako zvese zvibhakira zvemurima. Hapana wakangogesa pamwe unorova pamwe unopodza. Chimboita intentional. Unyatsoziva kuti ndakarima chakati, ndiri kuexpecta chakati, nyange zvikanzi mvura yarova. Pana andiri kubatsirana naye. Kana wayambuka, mana will cease. Zvimwe zvinhu zvawakajaira kuitirwa pamwe pacho iwe ndiwakufanira kutora responsibility. Ipapa ndiri kutarisira kuti tinenge tine maprojects muchechi. Hallelujah. Mama, my blessings, they are actually burdens if you don't manage them. Amen. Mwari akatikomborera. Isu totebaka maprayers ababa. Vamwe musina vati baba isa tichada zvokuita se, achada zvokurenda. Taakuda pedu tega. Taakuda pedu patinonamatira. Mwari ndobva atiropafadza. Isusu as an assembly. Tine nzvimbo yakaita serest haven. Amen. Tine nzvimbo yakaita serest haven. Vanhu vanouya vachisvika vachisvikokemba ipapo, ine zvese, ine mibhedha, ine chi. Amen. Baba namai vakauya vakasiya vatiropafadza. But vapedza kunamata. Mirai ndikudzei chokwadi. Management ndeyedu. Management ndeyedu. Mwari vanogona kutinzwira nyasha. Mutumwa akauya vanhu vachida kuba. Mbavha ikabatwa. Halo? But hakuna mutumwa anozocheka uswa. Hakuna mutumwa anozocheka uswa. Hakuna mutumwa anouya kuzomenda pipe yakaboka. Hakuna mutumwa anouya kuzomaketa business redu. Anozoisa pa Facebook marketplace. Hakuna. Ipo paya ndo pari kunzi ndepako iwe munemo. Zvikafa izvozvi izvi zvikafa, mhosva yapo hombe. Zvinonzi zvakawazviwana zvakanaka. Zvakafira mumaoko ako. Amen. Zvakafanana nevakomana vanorora, worora mudzimai anenge wakapiwa naMwari, ari right akanaka. Wozongosvika wakutanga kumuchengeta, wozoti after 2 years anenge ane mbonje, ane mavanga, adaiso utano hwashata, unonzi bad stewardship. Haisi mhosva yaMwari yakakupa. Imhosva yako iwewe muchengeti. Zvawakapiwa naMwari chimbodzidza kuzvichengeta. Muklasi mumwe chete mataikundwa chikoro nanamai Marufa. Ticha ngari mumwe chete. Halo? Ticha ngari mumwe chete. Amen. But mai Marufa taura kuti mesi ndaikukunda izvi nibatsiro. Vanobva vasiririsa kunge zvinonzi hapana uchandaivakunda. Vabvuma. Hallelujah. But chiripo ndechekuti ticha anenge ari mumwe chete. Period iri imwe chete, 1 hour ndiye munhu wese. Halo? Textbook rimwe chete. But zvinobuditswa mutextbook imomo. Mu 24 hours dzirimo imomo.
ndo zvaunobuditsa dzako 24 hours. Uri kubuditsa chii kana wayambuka? Toramba here chingonamatira mana nhai vana baba nanamai? Toramba here chingoti Mwari ndipeiwo mana isu taane minda? What we have is called potential. Kana wayambuka? Zvino izvi hapana chati chaitika musi weMonday. Baba vari busy kudedzera panapa kuti mangwana izuva rekutsanya. Mumwe ipapapa abva totanga kunzwa mudumbukurira. Anonzwa kuda kudya. Haana kana nzara. Nzara yako iwe iri spiritual. Ndo inonzi spirit of anti-progress iyoyo. Yekuti pari kuitwa zvemweya iwe uri kuda zvenyama. You justify failure because you give excuses. Ndikudzidzisa zvakanaka here? Ndikudzidzisa zvakanaka? Unopa my excuse. My way. Inda kuzvitaure. Nditaure. Munoziva here kuti vamwe vanhu vaunoona sevaroyi havasi. Vamwe unongova suspecta but havasi. Uri kungovafungirawo. Ukadaro pamusoro ibaba, kana ukafunga kuti munhu muroyi iye asiri, wobva watiregedza nditsanye, wotsanya 7 days 7 nights, munamato iwe unoshandei? Hauna zvaunenge washanda. Handauti hakuna varoyi, but ndati kana wakuzotsanya, tsanyira ivo chaivo chaivo vaunoziva. Vausingazive siyana navo. Tsvaga kuti nyasha dzaMwari dziri kuenda newe papi. Dzimwe hondo dzatinofunga kuti tinadzo hadzisi. Zvimwe zvaunofunga kuti zvinorehwa nenyika yerima hazvisi. Zvimwe zvaunofunga kuti zvinoitwa nemuvengi hazvina kumboitika. Masikati anhasi toda kumbosumudza standard. Toda kumeka a commitment before the Lord. Mumwe munhu ngaati, Mwari makandiyambutsa. Zvamakandiyambutsa chimirai muone zvamakuita pamusoro peupenyu hwangu. Lord, I am ready to see exploits. Is there somebody who says now this is my season? Ari kuti nguva yangu yakwana. Handina wekuchema naye. Handina wekublema naye. Handina wekuvenga. Handina ari kuita zvaari kuita ngaaite. Ndakanzwa mumwe muzukuru wangu mumwe musi akatsamwa akati, ita life yako ini ndiite life yangu. Tinoda vanhu vanotaurira nyika yerima kuti ita life yako ini ndakuita life yangu. Kana ndichifamba naJesu ndakuenda kure. Kana ndayambuka ndakuramba upenyu hwakatsikirirwa. Pane vanhu vanofanira kuita commitment pamberi paMwari. Anoti masikati anhasa, I am turning around. The Bible says, be not be conformed to the standards of this world, but be ye transformed. Aripo here agadzirira. Anoti Mwari ndakuenda kure. Anoti Mwari ndakunochibata. Anoti Mwari ndakapinda zvenyasha. Anoti gore rino ndichaita nhoroondo. Aripo here akagadzirira kuita nhoroondo. Anoti mweya wangu unoda kuita nhoroondo. Pfungwa dzangu dzinoda kuita nhoroondo. Maonero angu anoda kuita nhoroondo. I am going to take action. I am not going to watch things happen. Mumakantarisa. Aringodai mufundisi vaive kuSouth Africa wangosiya vanditurika maoko. Kingwa ndakamboita gore rakapera 1. Chii chakachinja? Wakapiwa pekutangira. Wakapiwa pekutangira but wakangogara. Mumwe munhu ari kuti dai ndandawana capital ndo yandiri kutokupa izvozvizvi. Yekuti Mwari wauinaye is the owner of the universe. Unogona kuwana zvaunoda but mapiro avanoita vanopa through your potential. Aripo here anoti maziso angu aya ndichaashandisa kuti ndione zvaMwari. Maoko angu aya ndichaashandisa kuti ndibate zvaMwari. Makumbo angu aya ndichaashandisa kuti ndiitire zvaMwari. Masikati anhasi kana uri pano ndiri kutsvaka munhu anodedicata upenyu hwake. Anoti zvandayambuka pane zvandakuita. Handina basa nemagiants
kana aripo ndo achandipa testimony. Handina basa neJericho, kana yakaomarara ndo yandichadonhedza. Handina basa nemaguta mahombe, kana vauya ndichawana chekukunda. Aripo here anoti handitye vaHivhi, handitye vaHiti, handitye vaJebhusi, handitye vaPerezi. Kana uripo akadaro, ndoda kuti titange kuita maexploits gore rineri. Ndo nyaya yandiinayo. Ndozviziva kuti kana ari mahealings pano achaitika, kana ari madeliverance pano achaitika, kana pane zvimwe pano zvichaitika. But pangu pandatumwa naMwari ndepekuti ita commitment, ndepekuti tanga kuwrite your own story. I want you to build your own legacy. I want you to supernaturally tap into your future. Tanga kuona January akanaka, otanga kuona February akanaka, otanga kuona March akanaka. Kwete kuti anenge akanaka ega, unenge wamugadzira iwewa. Kana tapedza kunamata pano, we are going to take action. Do I have people in the house? Anoti ina handisi kuzongogara gore rineri. Anoti gore rineri handisi kuzozvinzwira tsitse. Kana uri nherera usazvinzwire tsitse. Kana uri chirikadzi usazvinzwire tsitse. Mwari vane pavo pavanoita. Chandakadzidza nchekuti hapana munamato womutsvene unoenda nemhepo. Aripo here anoti minamato yangu haiende nemhepo. Anoti minamato yangu haiende nemhepo. Anoti minamato yangu haiende nemhepo. Kana mwana aine musikanzwa minamato haiende nemhepo. Kana baba vaine musikanzwa minamato haiende nemhepo. Kana mai vaine musikanzwa minamato haiende nemhepo. Pane zvakaitikawo kumhuri yekwedu. Last year but one amai vangu vakashaya. But pavakashaya 5 tainamata. 1 anga asingade zvaMwari. Ndine confidence yekuti Mwari vane zvavanoita. Musi wa1 December mukoma wangu mukuru, kana paine vakauya kurufu rwamai vangu, aindinetsa achipopota achiti iwe nditengere hwawa. Ndichiti ndotenga hwawa inini mufundisi, ko wandidarirei uri mukoma wangu wandinoda, asi handikwanise kukutengera doro. Dzaiwa ko riri kupinda mumuromo mako here. Yabakasanda rabakashika. But musi wa1 December baba mukoma wangu Charles akasumuka akaenda kukempi yekuchechi. Kubva musi wa1 December kusvika musi wa31 December anga ari kuprayer camp. Toda kuudza vanhu vese vari kuchemedzwa nehama kuti hakuna munamato unoenda nemhepo. Toda kuudza vese vane zviri kuvaremera kuti hakuna munamato unoenda nemhepo. Right now as I'm speaking, I'm sensing testimonies coming. But my testimony ako ari kuteerana neaction. Aripo here anoti inini Mwari ndichamira nemi. Anoti ini Mwari ndichafamba nemi. Anoti ini Mwari gore rinoira handisi kuzoraramira mahara. Handisi kuzongomirira kublema vanhu. I am taking my own responsibility. Nyangu akaita musikanzwa wakadii, hapana musikanzwa wakawanda unopfuura waPauro. Pauro aiuraya maKristu, but ndiye akava muparidzi. Gore rineri ndiri kudeclare a mighty turnaround. Aripo here anoti pastor zvakuchinja, hapana chakaomera Mwari. Aripo here anoti zvakuchinja, kana ndayambuka zvakuzoitika. Kana ndayambuka ndakuzozvikonzera. Vana mama ikone kuramwa vanava. Kana makavazvara vanamatirei vanotendeuka. Kana makavabereka vanamatirei vanoshanduka. Are you ready for miracles? Are you ready for legacies? Are you ready for turnaround? Are you ready for changes? Maskata anasi ngatiwirirane. Uti 2026 ndiri kutodawo. Ndikutodawo, I am willing. Ndakatogadzirira. Kana paine zvakamira neniwa ndiri pano. Hapana barrier yandiri kuona. Bhaibheri rinobva rati pese pawatsika netsoka ndakupa. Ndakabvisa that interpretation muphysical realm ndikati nemuspiritual realm. Kutongopinda mugore rino iri ra2026. Aripo here arikuda kukolekta zvinhu munyika yemweya. Anoti handisi kuzomira ndakapeta maoko. I want you to start expressing yourself.
Loti utange kuudza nyika yerima kuti hapana changu chamucharamba makabata, hapana changu chamuchadya, hapana changu chamuchagara nacho, hapana changu chamuchavharira, hapana changu chamuchatora. I am going to be intentional. Ndoda kuzviita nemaitiro chaiwo. Yabaka sanda kaya miyanda, randa labaka shamayanda, ramaka zayanda. Gore rinongaridzwa kuti rapindwa, gore rinongaridzwa kuti pana auya, madhimoni ngaanzwe kuti kwawiwa nezita ramambo Jesu weNazareta, in the mighty name of Jesus. Kana paine vana vane misikanzwa, vendai navo pamberi paMwari nemazita avo, nezita ramambo Jesu weNazareta, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Kana paine mhuri ine zvakaibata, handei pamberi paMwari. Toda kuti Mwari zviratidze, Mwari wekudenga onekaya, Mwari wemasimba ose nyadzisai vavengi. Yelabayama Shamanda kaya miatatamanda Ramaka sayanda Rabayanda mashakamanda Rabaka zanda kaya Molapa kataka yanda Shamanda kausaya Ramaka tatamanda Shamayanda masaya Lapaka yanda mashakamanda. Yeah. Double shatakaya, mayapa sandakaya baka, shamanda kaya mayanda, repa kaya mazanda, sheka mausan. Oh, yaboko sakata, yamaka jamanda, kolabaka tatamanda. Father, we are setting memorials. Nezita ramambo Jesu weNazareta. We are writing indelible history. Nezita ramambo Jesu. Yebaka sana. Yalamanda kaya maanda riba. Ayabokosha. Ndoda kuti urambe kunyadziswa. Ndoda kuti utaure kuti mweya wekunyadziswa hauna nzvimbo mandira. Utaurire kuti mweya wekunyadziswa, madhimoni ekunyadziswa, ataurira kuti ndimi muchanyara nezita ramambo Jesu weNazareta, in the mighty name of Jesus. Yalabaka shakamar yenda masaya molapa kayanda ramaka tatamanda shamana kausaya renda kaya mayanda jamanda korabaka zayanda kolabaka tatamanda yenda mashaka maya yena masanda kaya yena mashaka bayana yena makatapaya yena masanda kaya mashamanda kolabaka tatamaya mayandele bakaya kashaka mayand mayanda kausate kayand ramayande shamayandele bokota ramaka tatamande rebokosh renda kaushika randa kaushakata renda kauzian ramaka shika mayant yetete man ayabokosan ayamandele baka shaka mayant. Oh, yabokasaya. Oh, yakama anda shaka mayat. Hallelujah. Chimwe unofana kuramba nacho inguva yako. Muudze kuti Satani handanguva newe. Mutaura kuti handina nguva newe. Andina nguva newe Satani. Nezita raIshe Jesu weNazareta. I am believing God for mighty miracles. Baba vamakatanga kutaura muchiti izvo poverty is a case. Takambokunyeyai behind the scenes. We had to put poverty synonymous with holiness.
But if you read from the book of Psalms, chapter number 84, verse number 11. Psalms chapter number 84, verse number 11. Pamuri kubudirira muchiita ma-exploits mu-industry. Don't feel sorry for the devil. For the Lord God is a sun and a shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from those that walk upright. Rimu Zova redu Rendo penya Pa usuru Asimweya Iwo ukawone Shokora Mwari rinoti, those who wait upon the Lord shall fly on wings like eagles. The eagles that fly anodzidziswa kubhururuka ari manyana. Zvazvinoita ndezvekuti dendere regondo rinenge rakamboiswa comfort. But kana mai vegondo vaona kuti mwana akura, nobvisirwa tumakusheni. Iko kanotanga kubayiwa kari mukati kusvikira kadzidza kubhururuka. Gore rino iri ndiri kubvisa tumakamfoti zoni twese twanga wakajaira kugara wakangorivara uri pazviri izvozvo. Mwari vako kuisira a reason to fly. How many are believing God that they will fly? Anoti gore rino iri ndiri kubhururuka. Anoti gore rino iri ndiri kubhururuka. Ndaichitarisa kuti vanhu vanopinda mulibrary, kune vanopindira mulibrary kupasa exam, ndo basic reason yekupinda mulibrary. But kuna anonzi ma-researchers vanopindira kumeka history. Ini ndiri kuti kana tapinda mulibrary, kana tapinda muprayer room, tiri kupinda kugadzira malegacy. Toda kupindira kugadzira malegacy. Pano paFaith Alive mufundisi ndiri kutenda kuti pane vanhu vakamutswa naMwari, kuti patiri kuvaka tabernacle pane vanhu vachapa zvinhu zvikuru zveumambo hwaMwari. But zvakabatwa munyika yemweya pane vakuzvitora, pane vanhu vakuzviendera,
ari kuti nechipo chandinacho ichocha Mwari wemasimba ose taakuchitora. I am about to do exploits. Ndonyaya yandandasumukira pano. Ukaverenga kuna Esther chapter number 8 verse number 8. Unonzwa Esther, unonzwa mambo achitaura zvikanzi Esther udza Mordecai anyore zvaanoda. Aripo ere ane nhoroondo yaarida kunyora? Anoti ini ndoda kunyora yakati. If you feel like that, please come to the front. We just want to endorse whatever you are about to confess. Kana aripo ari kuzvitenda, ari kuti ndinacho chandoda kuita naMwari. Pane zvandoda kuita naMwari. Gore rino iri zvandayambuka. Pane zvandoda kuita naMwari. Pane zvandoda kuitira umambo hwaMwari. Pane nhoroondo yandoda kugadzira naMwari. Nezita raMambo Jesu weNazareta ndichakumbira with all humility. All the altar workers vanoshanda pamwe chete nababa paaritari, according to the protocols of the church, tinokumbira kuti vimwe vauye vazondibatsira patiri kunamata, tiri kudambura macheni ezvanga zvichimbokanganisa vanhu, ezvanga zvichimbovharira vanhu, ezvanga zvichimbolimita vanhu, ezvanga zvakambosunga vanhu. I want you to come and I want you to have faith. I want you to know that God is about to create legacies through your life. Nezita raMambo Jesu weNazareta, nhoroondo yawakachengeterwa naMwari, nhoroondo yawakachengeterwa naMwari. Whatever God has placed in your life, whatever God has placed in your life, ramba kuvharidzirwa, ramba kutsikirirwa, ramba kutsikirirwa nezita raMambo Jesu weNazareta. Aikona kupfuma kutsikirirwa nezita raMambo Jesu weNazareta. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ndoda kuti utange kuririsa zviri mauri, ndoda kuti utange kuzvirilisha zvawakaisirwa mauri naMwari nezita raMambo Jesu weNazareta. Mayaba sanda kaya miatata mana ramaka shaka mayanda ramaka tana mahaya jamanda kaushaka paya. Break those shells, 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 break those shells. Yanda baya kayamanda. Freedom is not granted willingly by the oppressor. It is fought for by the oppressor. Ndoda munhu anoti gore rino zvandapinda handichavimba nemana, chandinobata ngachiendeke, chandinobata ngachiendeke, zvapinda nemumaoko angu Mwari ngazvimultiply nezita raMambo Jesu weNazareta. Mwari muri suveredu o Baba rino penya Imapa uzuru asimweya Iwe ukaone Iwo fakana Oyedu Mari muri Makomborero
Takamira ipapo simudza maoko ako kuna Mwari. Ona kama shiendere bosa. Tenda Mwari nokuda kweshoko, tenda Mwari nokuda kweshoko. Tenda Mwari nokuda kweshoko, tenda Mwari nokuda kweshoko. Kala rete andarabosa kaya andarabosa. Yele rebekeria na la rabosi andakausi. Amande rebosa ya tarabosi. Masita ba. Jesus, touch him, Lord. In the name of Jesus. Hallelujah, Lord. Jesus,
aripo here pakati pedu anoti mufundisi ini ndoda kutendeuka, ndoda kugamuchira Jesu saishe upenyu wangu, gore rino randapinda ndoda kufamba naJesu. Kana aripo akadaro, simudza ruoko rwako ndinamate newe. Ndiri kuona maoko akasimuka. God bless you. Anybody else, simudzisa maoko ako. I want to pray for you. Uri kuda kutendeuka, fambai netsoka muuye kuno. Ndiri kuona vamwe vari ku the next tent, vamwe vari mutende ino. Fambai muuye, fambai muuye, ndakakumirirai. Mwari Baba vangu Jesu aharambwe, chinorambwa chitema. Ndiri kukukumbirisa nezita raJesu. Kana aripo anoti ndoda kugamuchira Jesu, famba netsoka dzako, ndakakumirira. Usambonyare vanhu ava havana zvavanokupa. Vamwe vari kutotsvakawo Jesu. Famba, ndakakumirira. Ndichiimba stanza yandakuimba, I'm waiting for you. Neupenyu wangu wakadzoka kwazvo, asi ndinotenda kuti munogara neni. Kupa upenyu hwenyu kuna Mwari hakuna chinhu chinokosha kudarika ichocho. Ndinokumbira zvikuru kwazvo. Pane ane microphone padhuze mupewa mapuranga vavatungamire mukugamuchira Jesu. Tinotenda nemi hama itirwe zvakanaka naShe. Ndoda kuti musimudze maoko kotamise chiso chako imi mauya pano. Kereke yaMwari ngatibatsire hama idzi tiende nadzo pamberi paMwari tichikumbira kuti Mwari avaitire